Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wanga wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Right, makuseni pane video randaita tichitaura kuti chipfambi chiri kunyanya kumasowe uko. Zviri kumbofamba sei? Ndikataura ini ndikati aiwaka rikatidedze muridzi wenyaya Madzibaba Masango vauye tikurukure navo vatuonese kuti chii chiri kumhonyasoitika endezve zvakamira sei neurongwa hwavo hwekuti vari kuuya kuno kuSouth Africa. Saka tisingatambise nguva, aiwa Madzibaba Masango ndinavo kubva musi wa28 May kusvika musi wa2 June vanenge varipo paSenton apa muSouth Africa vachirova basa ma1-on-1. Rega ndisawanze kutaura, vazvitaurire kuti zviri kufamba sei. Madzibaba Masango makasimba here? Mukoma hori muri sei mukoma hori uko. Aiwa ndrina nhameno riri sei basa raJehovha? Basa rakanaka mukoma hori. Ura tiri kumhanya nare ramungonzwa kuti tiri kuprepare kuuya munzvimbo yeSouth Africa. Asi pakaipa mukoma hori tinoda kuti ndaprepare kuuya paSouth Africa paSenton patiri kuuya apa. Tinofanira kuzironga futi muurongwa hwekuya kuCape Town nokuti Cape Town yachema. Ichokwadi ichocho. Ichokwadi munofanira kumbotirangarirawo. Yes, tinofanira kuti tisvike muCape Town. Saka apa iko zvino zvitiri kuuya muSouth Africa kunosangana nevanhu vane matambudziko mukoma hori yakasiyana-siyana yatisingakwanisi kudoma kana kududza nokuti matambudziko mazhinji atiri kusangana ari kuuya ane vanhu hatikwanisi kumadoma mazvizvi nekuti vanhu vane matambudziko akasiyana-siyana. Saka tiri kuti tikufambira matambudziko akawanda muSouth Africa imo. Sorry Madzibaba, phone yenyu iri paloud here? Nachikumbira mubviseka so that we can have a clear and better sound kurecording yedu kunoko. Alright. Yeah, right. Tisatapinda munyaya yekuSouth Africa iyi. Pane madzimai akanzi vari kuita musikanzwa pasowe, sumudzai maoko. Ndakaona unge sowe rese rakasumudza maoko Madzibaba. Nyaya ichi chiri kuitika panyaya. Mukuru wangu ndechekuti vanhu vari mazuva ano dzimba idzi hadzina kumira zvakanaka, musikanzwa iri kubatwa. Saka musikanzwa yakatowanda ine vanhu baba. Musikanzwa vanhu vane musikanzwa kureva kuti paipa apa pane mukadzi wanoti kangobata kuti iwe kuita chipfambi. Saka tadaro mweya wakabva waona zvakare kuti vanhu vacho vanenge vakatoti wandei. Saka mweya wati vanhu vakati wandei ndipandakaona kuti regai tingovaprofita vese, asi kana tirambe tichivaprofita vese 1 by 1 panenge pakatoipa. Rega tingoti chete vari kuzviita vagara vachiita sei vasiya zvavari kuita sei zvavari kuita. Saka takaona baba sore rese rakabva rangoti maoko vakadzi vazhinji baba nechembere. Saka kureva kuti vanhu mukati medzimba vanhu vari kuchitana zviri serious. But chingava chikonzero chei Madzibaba kuti vanhu vasvike pakuchitana? Ndakanzwa muchiti wakada shamwari yemurume wako nekuti ane mari. Chinoitika paya ndechekuti nyaya yemari 1, 2 dzimwe dzenguva vamwe varume kandi vamwe vakadzi havana nguva, kandi varume havana nguva nevarume vavo handiti nevakadzi vavo. Kana kuti vamwe varume vakadzi futi havana nguva nevarume vavo. Kureva kuti mudzimba muda kugadziswa nyaya dzerudo, relationship muvanhu. Yes, saka vanhu havasi kunyatsa kuva nerudo, havasi kupanana nguva yerudo vazhinji vacho. 2 mumwe anobva atora advantage yekuti nguva murume haasi kuenda kubasa handiteka, anobva atora advantage iyoyo wobva kushandisa uchipfambi. Saka zvinhu zvakawanda zviri kuitika muchipfambo.
Yes. Right, saka dambudziko iri ropedzwa nei madzibaba? Toita sei kuti nyika ipone pamarelationships Ndosaka apa? Madzibaba Masango, ndosaka mutumwa Masango akauya kandinyaya yelokusenda chiti. Ndosaka mukuona ndinokurudzira vanhu kuti pindai paloko. Nokuti paloko apa ndo pane yese. Ndo panopasa kuti vanhu vadzikame mudzimba. Ndo pane ipapo ndo pane nyaya. Ndo pane sununguro yese ipapo. Right, zvinofamba sei? Tsanangurai vamwe vasati vanyatsoziva kuti zvinofamba sei. Vanouya vari two here, vanouya ari ega here, vanoita sei? Depends, vamwe vanouya vari macouples, vamwe vanouya ari one. Zvakudependa kuti chii chiri kuita, munhu ari kuda kuloka kwacho, munhu uda kuloka murume wako kuti asabude mumba, kana uda kuloka mukadzi wako kuti asabude mumba here. Chero uri one unongouya totovheneka kuti chii chida kuti chiitwe, totarisa panapa totoona kuti zvida kutofamba zvakadai, takuita zvida kuti zviitwe zvacho izvozvo. Aiwa, Yes. I think ichi chirongwa chemaloko ichi chirongwa chakanaka ichi. Ndiri kuona makiya andaisa pascreen aya akaita kuwanda, kureva kuti basa riri kubatwa, vanhu vari kulokwana, vari kuloka nekulokana. Zvakanyanyisa, aya yatori apapo ndiye amwe tinge tichigadzirisa zvevanhu vaiva vane nguva vakauya kudhara kulokerwa. Kozoti kune amwe tinge tichitogadzirisa medzi dzatinge tichitoita. Saka mupanda baba wakakura. Aiwa, ndiri kuzoona basa roita sei, basa riri kurohwa. Yes. Right. Saka ndoti panotonzwa vamwe tanzi hakuna zvekuloka, hakuna zvekuita sei, zviriko. Unenge usati wauya kwatiri, wakauya kwatiri zviriko. Unolokwa nekuloka munhu wako. Yes. Yes. Aiwa, ichokwadi ichocho madzibaba. Ngatipfuurire kumberi. Vanhu vanozongofunga kuti pamwe madzibaba munongoita zvekungoloka chete. Inyaya yandangotaurawo zvangu nenyaya yemarelationship nenyaya yechiprofita chakaitika pasowe, ndosaka tangotangira ikoko. Saka toda kuti munyasomboti jekesei vanhu vazive kuti zvii zviri kumbonyatsoitika, kuitira kana vakuuya ku1 on 1 vanouya vakaita sei, vakagadzirira vachiziva kuti aiwa dambudziko rangu iri kune mutumwa riri kunopera. Nhau iripo ndiye kuti handibatsire zvinhu zvimwe chete, nini loku iyi ndine zvinhu zvandinobatsira zvakatokurisa kudarika loku iyoyo. Zvino zvinhu zvandinobatsira zvakatokurisa kudarika loku iyoyo. Zvandinobatsira zvakatokurisa kudarika loku ipi? Loku iyoyo. Saka matambudziko akawanda, dzimba dzinenge dzichiputsika, nhau yevanhu vasina mabasa, vanhu vanenge vachiti tiri kurwara, vanhu vari kunetswa nemaspiritual husband, vanhu vari kunetswa nezvikwambu, zvidhoma. Tiri kubatsira zvinhu zvakawanda zvatinenge tichibatsira. Yes. Vamwe vanoti kuti ini ndine munyama une nguva, munyama wemakore. Zvese zvotiri kugadzira, zvese vabusinessmen vanoda kubhustika mabasa avo kuti mabasa abhusitike, basa riende kumberi. Saka zvinhu zvakawanda zvatiri kugadzira. Zvese zvinoitika izvozvo. Yes, zvese zvitiri kubatsira vanhu. Saka munhu akaenda dambudziko rake chete akasvika pana akangosvika chete takutovheneka dambudziko rako wakutoudzwa zvokuita. Yes. Munhu achibatsirikana. Saka muchange muchishanda sei panyaya dzenguva apa? Nekuti ndiri kuona kuti kubva musi wa28 kusvika musi wa2 muchange muri kusentoni sezvamataura sezviripo pascreen apo. Time dze dzakamira sei? Nekuti vamwe vanoenda kumabasa. Ndechekuti isusu zuva ramangwana ndege flight yedu ndiya 10 kuseni AM handiteka. Saka kuda kuti tasvika muJoburg kumaraundi 12 handiteka tisvika muJoburg. Then isusu mangwana vamwe vaiva vanenge vakatogadzira mangwana utatanga kushandirwa chitanga mangwana na 2 o'clock handiteka. Yes, tichipedza na 7 o'clock manheru. Saka every day kusvika musi weSunday tinenge tanga na 9 o'clock dzekuseni. Tichipedza na 5 o'clock. Yes, saka tiri kuti isusu apo pakuti ma1 on 1 hatisi kubvuma kuti vanhu vaungane vasangane. Saka kuda kuti vanhu vanenge vachiuya kumaappointment avo vanenge vanopiwa nguva dzavanenge vapirwa. Namba ndidzodzi dziri pascreen vanoda kubhuka for maappointments. Taurai zve. Yes, saka vanhu vanenge vachingobhuka for maappointments avo vachiuya vachiitwa zvakaita se zvavanoitirwa, then zvichitongofamba zvakaita se zvakadaro. Saka tiri kuti isusu kutanga 9 o'clock kuseni kusvika na 5 o'clock handiteka. Tichibatsira vanhu tiri panzvimbo imwe chete iwomo muSenton. Saka pahotera munhu anenge abhuka aita appointment yake ndiye anopiwa pahotera patinenge tiri osvika ipapo.
Okay, aiwa zviri kumeka sense. Ko pane vamwe vakaita sesu vanenge vari kumabasa vanopedzawo maybe let's say na7 vanoshanda 7 ozosununguka owanikawo kana kuma8 9 uko achida kubatsirwa amenoti munhu panoitwa anenge sei? akutokumbira manje munhu anenge akutokumbira time iyoyo toona kuti inoita here nokuti inesikana time iri riski kuti vanhu vaite se tinesikana time yekuti vanhu vazodistebwa inoti vadistebwe pakufamba nditeka tina time yekuti vanhu vakauyawo odzokerawo kumba nguva iripo asi munhu akakumbira time toona time inoita here kuti tikubatsire asi teida vanhu vechirume like panguva dzatidi kuti vakadzi vauye vegani inokuti kuno vamwe vanhu vanogona kutumwa uda kunyeba kuti ndazosvika Madzibaba Masango azoita zvakati manheru inodhati asi kuda izvozvo miedzo yoda kuavhoida zvise zvipi izvozvo because kuno vanofambira miedzo zveshuwa muri kutya kuedzwa here madzibaba? miedzo utoriko baba saka tokagara tauvharira kunze. Aiwa ndizvozvo chazvo. Saka tichipfuurira mberi muchagara for it's almost a week muripo ndizvozvo. Ndopangaida kuziva apo pane here dzimwe nzvimbo dzamuchamboenda kana kuenda kukereke yamuchaenda kana mune sangano riri ikoko kana kuti angori ma1-on-1 chete? Inini muSouth Africa ndofambira ma1-on-1 chete. Handina kumwe kwandiri kuenda ndichange ndiri panzvimbo ipapo ndichiita zvandiri kuita panzvimbo ipapo. Pamwe dzimwe dzenguva kutoenda kwandingatoenda pamwe ndingatobudawo kutombofuwawo nemhepo nchienda kunoonawo kunze kwenzvimbo dzandinoenda kunoonawo zvangu. Alright. Aiwa zvinova zvinhu zvakanaka izvozvo. Yes. Right, aiwa kune vachangotibata ndiri kukurukura naMadzibaba Masango. Pane vhidhiyo randaisa makuseni panapa rechipfambi sowe rese rasumudza maoko baba. Saka ndatirega ndivaunzi tikurukure nyaya iyi tinzoti zviri kumbofamba sei uye dambudziko riri dambudziko rei. Vakataura ivo kuti aiwa kavana havasi kugutsikana mudzimba umo, saka solution iripo kuloka vanhu. Zvakare vataura futi kuti aiwa ka ina handingoripo pakuloka vanhu chete, aiwa katine anonzi go back to sender wekuti tinozvidzorera kwazvabva. Kana waita munyama wekushaya basa, zvinhu zvakaoma, zvinhu zvisiri kufamba, aiwa kandomukana wekuti uone Madzibaba Masango. Namba ndidzodzi dziri pascreen. Bata Madzibaba Masango vaite sei vakupe appointment yako wonovaona. Handitika Madzibaba Masango tichipeta programu yedu iyi pane here mashoko amungade kutaura? Ini ndinoti vanhu mukoma hori anodambudziko ndiye anofamba kuuya handiteka. Vanhu ngavasateerere vanhu mashoko evanhu, vanhu ngavauye vabatsirwe. You know right now tatoona vamwe vanhu vatobva kudzimwe nyika kunana China, Australia, UK, vanhu vatobva kudzimwe nyika vasvika almost ma15 handiteka. Vatokemba muSouth Africa mupi imomo. Vangosvika kuti vangomirira nguva yekuti vashandirwe chete, you know that. Saka zvikwira kuti pana vanhu vakuzvikoshesa anenge ane dambudziko anozvikoshesa. Saka anenge asinawo dambudziko munhu angona kutanga kunzwa nhenga ita zvakati. Asi muntu kuti munhu asamiswe kuuya kunobatsirwa nekuda kwevamwe vanhu, you know that. Yes. Saka vanhu munhu ndiwe uri kuzwa dambudziko rako, saka ndiwe unotomhanya kubatsirwa kuti mweya yako iite zvakanaka. Ko let's ndizvozvo anonda ndati ndo mashoko ekupedzisira. Rega ndingobvunza mubvunzo uyu. Munhu anouya obatsirwa, abatsirwa zvinhu zvake zvoramba kuita, lese zvaramba kuita, ozodzoka kuna Madzibaba Masango kuti Madzibaba Masango zvinhu zvangu zvaramba kuita, mozomuti wanga usina faith. Zviriko here zvinhu zvakadaro Madzibaba? Ndopatiri kuti isusu hazvirambe mukoma holi, like zvemaloko zvezvazvirambe zvinongoita like two nyaya dzokutenda dzedzemukoma holi kunzi kutenda kana kusatenda chete zvinhu zvinongofanira kungoita mukoma holi. Ndosaka tiri kupa madhezi akati wandei muSouth Africa kuti tione kuti munamata tasida yaita here. Handiteka. Saka kuti munhu akauya ku1-on-1 achapiwa futi nguva yekudzoka handiteka. Kuti baba ndaona zvinhu zvangu zvikufamba zvakadai. Yes. Aiwa ndofunga mangozvinzwira mega. Kana vane mibvunzo namba dzamadzibaba ndidzodzi dziri pascreen. Batai mutumwa Masango, muite mabookings enyu. Ndokumbirawo musatambisire mutumwa nguva muchibvunza tunhu tusina basa nekuti munhu anenge akawandirwa. Ende usati hai chingotaura nyaya yako makadii kana kuti hai ningi ngotaura nyaya yako. Kana vazowana nguva yekupindura mameseji ako vanopindura. Pana tomboti hai
How are you? I'm good. Kutambisira vanhu nguva musadaro handitika vanhu vanenge vari pabasa vachiita zvinhu zvebasa. Saka Madzibaba Masango ndinokutendai nenguva yamatiwanisa. I hope munogona kuzombodzoka after 2 days muchitiudza kuti basa riri kufamba sei ikoko, matestimony vanhu vari kubatsirwa here, zviri kubuda here kana muchikwanisa. Aiwa, ndinotenda. Hazvina kipa mukoma hori tinenge tichitaura nemi tichikurukura nemi zvinhu zvifamba zvakanaka. Aiwa, ndinotenda. Ndimadzibaba Masango anga ndichikurukura navo vachitionesa kuti kubva musi wa28 kusvika musi wa2 June vachange varimo muSouth Africa kuSenton. Vakati isa appointment uone munhu waMwari, usatambisire nguva munhu waMwari kana uchida kuuya nezvinhu zvisina kukwana. Hanzi miedzo hatisi kuita sei, hatisi kuida. Nguva dzekushandira ndidzodzo dzataurwa kubva kumakuseni kusvika kuma5 mazuva ese handitika. Mangwana vachange vadona na 2 o'clock vachange vakutotanga kuita sei, kurova basa. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, ndangokutendai nekuona, kutendai nekusapota, kutendai zvakare. Ndirikudzoka manje nerimwe vhidhiyo randinaro riri kupisa. Mbavha yanga yanetsa, mbavha dzanga dzanetsa muNorton nenyaya yekuba mota. Aiwa, vakomana vakandwa mujeri vabatwa mhesva mukono. Ndo vanhu vatisingade vavo. Vakomana vari kushanda, vakomana vari kushanda zvandakambotaura paipo. Vanofanira kungonzi kamari kambichana, zvinhu zvavo zviite sei, zviende kumberi handitika. So ndiri kudzoka nevhidhiyo iroro. Bye for now.